Tinokwasai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka kakuya kwamunoziva kwaNeuso, kuya kune mhuri yainetsekana nenjere. Tisati tatanga chirongwa chatichazokupai, asi nhasi uno toda kumbokurukura kane mukomana muzvina bhizimusi, mukomana inzi ari kurwara nepfungwa. Tasvika akatoti tambira zvakanaka-naka, ndiye uya nesi kuno kuti tichitaura tichinzwanana kuratidza kuti pfungwa dzake dzadzokedzana. Asi zvazotitaurira ndo zvatisiri kuziva kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mukoma muri kutaura imimi kuti makashungurudzwa munguva yamanga muchirwara. Titsanangurirei zvakafamba sei? Mafambiro azvakaita ndeyekuti inini pandakavharirwa ndonga ndakavharirwa kuda nonga mapurisa aona kuti ndakurasa njere, amene ndakutaura usinganzwisiki. Asi kuvharirwa kwandakaitwa handizive kuti ndakaita mazuva mangani ndirimo. Kana ndizive ndaidya here kana ndasingadya handizive. Ndakazongokwanisa kuziva musi wandakaburitswa ari manheru, ndichikwanisa kuona kuti pane mota yabhuruu wangu yeblack iripo iri kunzi nditakure ndendwe nekumba. Indairamba ndichida kuenda kushopu kwangu, asi zvese izvi ndakazvitadza because vanhu vese vaisaidhira kuti ngaende kumba. Ndobva ndawiwa neni kumba manheru acho iwayo, ndopandakatanga kugara kuno kumba kwemazuva akawanda. Pano pachigara pakazara vanhu vese vachiramba zvandaitaura, vanhu vese vachiti nga hakuna kwaanoenda. Saka inini ndaiona sekunge vanhu ava vakatondigumbukira zvokutoti ndaitoona kutoti vanogona kutondiuraya. Saka inini panapa chikafu ndairamba, ndaisota fodya yangu nekumwa mvura chete. Saka inini ndisinganyanyi kutsanangura zvakareba, ndaiona kuti ndabwezi ndairara mumba ndiri ndega, iyo vachirara vakandirinda padhoo irori. Vamwe vakagara apa nemachira, amwe vakagara nemachira vasingadi kuti ndibude. Saka inini manje pandakazotanga kuona kuti vanhu ava hazi raite manje, ndakazotanga kuona inini masikati kwakachena, ndakazotanga kunge ndakuona mubhedha uchisumuka-sumuka uchiita kunge pane vanhu vari kuita bonde pasi pemubhedha. Saka manje inini pemusi wekutanga ndakatombotanga kuti chii ndichishamisika, zototi ndakatofunga kuti asi chikomba chapinda nemukadzi wangu pasi pemubhedha. Pandakada kuramba ndakamira ndichitya kuti ndipfudugure mubhedha, ndakatobatwa gumbo kudai so. Kudzadziri kuma8 makuseni kwete usiku. Ndakutya chii? Pandakaita zvivindi ndobva ndakudumura mubhedha. Hapana chandakaona. Ndadero chii? Ndokubva ndati rega ndimboona. Saka manje paiti mubhedha ukatanga kutamba pachiratidza kuti pane vanhu pasi. Pasi apa paichema gonzo, huku kana kiti. Handimaona. Saka gonzo paiti pakaratidza kuti vanhu vapedza bonde, chinhu chaibuda igonzo. Toona kuti rabuda zvochiwa nepaburi chaipo ritoripo padhoo apa gonzo. Ndopaunoona kuti hapasina zviri kuitika kana gonzo rabuda. Parinopinda gonzo
mubhedha watanga kutamba. Saka zvese izvi manje ndaiona seizvozvo ndikati asi pemunhu pamwe pane zviri kuitika pamwe ndiri kungoita maonero. But pandakazoona manje kuti zvinhu izvi hapana maonero andiri kuita zvinhu izvi ndiri kutoona direct, ndepekuti musi wandazoti inini nhasi handisi kuda zvepanapa, ndakamuka inini musi wacho ndokuona rimwe shoti rangu randasingapfeke reblack rakanyorova riri kumashure kwemubhedha. Ndikati ina handisi kunyatsonzwisisa. Iri shoti rakanyorova nezvandaona apano nhasi handigari vangabvuma zikanzi hakuna kwaunoenda. Saka ipapo ndakazoita zvenharo because ndakabva ndangoti ndikutakura bhegi randakatakura raive ne2 matrauzi. Ndo randakati ndichita zvenharo kudaro ndikati hai ndo randiri kuenda naro ichi bhurugwa iri rakatota iri handiziye ndane nguva ndisingaripfeke. Ndichingofamba ndichingosika sepapa gonzo richibuda pai mubhegi handimaona kuma 8 makusena. Gonzo rabuda mubhegi izvozvi bhegi racho riko kushopu tori neburi pakabuda negonzo. Vachita nharo ndichinogara pane ichi chamakagara chichirapo ndichinogara ndinzwe hachisi kugarika futi ndasumuka. Handikutoshaudha nezvinonyadzira kuti haini pano nhasi handisi kugara hapasi kugarika. Wozi apa ndanda kutonyatsorwadziwa pane zvese zvaitika mani. Kurumwa nekurumwa mubhurugwa ndikati pano handigari. Saka mai pane munin'ina wangu mudiki asipo nemumwe mukomana mumwe bhururu wake ndo vakandiperekedza kunosvika kugadheni. Umwe bhururu wacho achibva ati hai ndakudzokera. Uyu mudiki akati handei. Ndobva tafamba inosvika kupamberi apo pachigoronga patayambuka paya. Mudiki akati ngatimirei vamwe vari kutevera. Ndikati iwo ndakuudza kuti nhasi handisi kuda zvepano ndiri kuenda kushopu kwangu. Ndobva atanga kuita nharo nini paya. Ndopa akatanga kutocha nefoni yake handitika. Ndobva ndatanga kufungaira trauzi nebhachi. Ndobva ndabvisa trauzi nebhachi. Ndobva ndasarirwa neshoti net-shirt. Ndobva ndatanga kutiza ndasimba ndandisina nenyaya yekundidhena kwavaita kuno kurume ndaisina simba rekufamba chaiyo. Pandakashinga ndikati nhasi ndotomhanya kana achinibata kana achiita seamheni. Ndobva ndamhanya. Saka iye achitevera kudaro aibva atanga kutocha futika. Ndopatakatanga kuona kuti shoti randakapfeka futi rakufungaira ndikati kana chakakosha ndira unopinda mushopu mangu ndizvivharira. Ndabva ndakurura zvese. Ndobva ndatanga kumhanya ndakabatira izvi mumaoko. Ndichinosvika padhuze nepamashopusi ndiri kuwana pakazara vanhu. Vamwe nematemo vakandigarira kunzi hakuna kwaunoenda. Ndibva ndatoona zveshuwa ndarambidzwa paya. Ndobva ndatoona kuti hanharo hapana. Ndibva ndapfeka hembe. Ndibva ndasungwa mbera dzakondo. Ndobva ndanzi mungoro yanatsano. Zvanzi pashopu hausi kuenda. Ndibva ndaendwa neni kwanatsano kuya. Ndichinosvika paya patakuona napo pane muhasha uripo takanangana nepamba pavo. Ndichisvika ipapa ndikati inini kushopu handisi kuda kuenda. Ndandaona vamwe vanhu vatatu vekuziva. Ndikati imimi vanhu imimika kuti ndisaita nharo dzekuenda kumba uko ndoda kuti imimi muite mawitness. Ndoda kuti munoona zviri kumba. Ndozvandiri kurambira kuenda kumba. Uye vari kuramba kuti ndibve kuno kwachiti ndiri kupenga ndakaromba. Asi inini nhande munoona zviri kumba mugozonoudza mapurisa nevamwe vanhu kuti kuno ndogona kufira kuno. Ndopa vakabva vaneta ndobva vasunungura ngoro. Ndobva vagara mumunda. Havasina nharo. Indakatobva ndasunungura tambo dziya ndikatomira pangoro ndikatanga kutaura navo ndisina tambo. Ivo vasunungura ngoro havachadi kuuya nengoro kuno. Handimaona manje. Tiri ipapo ndonguva yakasvika rori yaida kulodha zvinhu kushopu. Handimakaona. Ndikati saka ndosaka nharo dzamama muchida kuita nhasi ndio musi wamamida kututa zvinhu. Ndakabva ndati kune verori ivavo izvozvi handisi kuda kutomboona rori kana kunzwa kuti yavasvika kumashopusi. Dzokerai nerori yenyu. Handimaona manje. Verori vaya ndo pavakaenda. Ndobva tasara paya. Vangodi. Ndikati ndomboenda here kushopu kwangu ndinogeza zvikanzi hauna kwaunoenda. Boziyo vangasanyanyi kunetsana neni kana ndangosara ndega pangoro ndadi. Ndikati chiregai ndigare pamumvuri. Tagara pamba pavo paya panatsano pamumvuri paya. Vatanga kuronga yekuti vana madzibaba vauye. Ndopakafonerwa vana madzibaba ivo vaya vakauya nechimota. Ndopakabva panzi ipapa padzadza to kuma 1-2 vana madzibaba vachisvika. Ndikati handisi kuda kuenda kuChegutu mota handisi kuda kupinda. Mandishungurudza nguva yareba. Mhosva yangu ndei vangabvuma. Vanhu vese vanga varipo vakanzi ngapinde ndakakomba. Ndibva ndapinda muya. Ndikati manje inini ndiri kuda fodya nechikafu but chikafu ndoda chekutenga toenda nekumashopusi. Kumashopusi kwacho takazoenda neko but vanoratidza kuti vaisatoda kuti nditenge fodya kana kuti but ndasvika ikoko vachitsvaga fuel
ndakaburitsa musoro nepahwindo ndikashedzera kuti vanhu vanzwe. Ndo pandakatengerwa neumwe tu mapeke fodya ebreeze. Umwe vamunamiko vakanditengera drink nelofu rechingwa. Tinashe chunga akanditengera 4 mapoloni. Ndo zvandakaenda ndichidya kuchegutu. But chingosvika muvillage ndo pandakaona mai mabhodhoro emushonga akatoputiridzwa muwexsuit yemunina wangu asipo ari kumanise. Ndo pandakaona iye akagara inda ndiri pasaidi pake ari kumadziro. Ndo pandakaona ari kupomba kudaiso. Ndo pandakaona iye ane chipipe chiri muchiuno chiri kusvipira mushonga kwandiri kudaiso. Ndo pandakatanga kuvava manje. Ndikati mushonga wenyu ndio kundiponesa kana ndio kundiuraya. Ndikati asi pamwe zvavari kundipomera zvemadrugs kuti pamwe mushonga wekuti pandonosvika kumadoctors ndonzi ndiri kuita zvemadrugs. Ndikati chi ipapo ndotoona vese vatoradza kuti vatsamwa. Ya zvototi patoipa kana neni ndakutosvika kuti zvandaona zvinhu zvevanhu ndichatogona kutourayiwa kuno. Ndo pandakaona panga akatsika apa pane chimeti cheblack chakasimba ndobva avhura kudai ndobva ati mabhodhoro emushonga pasi mota ichifamba. Asi one rari sina chinhu $1 asati ravhurwa. Kudai uchaudzani vakutoita zvavanoda kudai kudi hapasina nda kutoshira upenyu vakutongodrena. Vaikudrena isei iwo madrenera avaindiita manje chinhu chavaiplaga uko manje ka chaitobatika asi kuti ndichibvise chaisingabvi. Handimaona zvokutoti pandakatosvika muchegutu chaitoapa kutobata kutoti ichi vaizokonekta neimwe pipe refu zokuti dzimwe dzenguva vaitoti pipe iya vainokonekta kuboneti kumota vorega kuita zvokupomba nesirinji mota ichifamba nichitopera simba. Pane pamwe pamba patakatanga kusvika muchegutu ndo pavakasiya chimwe chibhodhoro pandakanoshandirwa vakasiya chimwe. Asi imamuna kuzvitsvaga kuti zvese zvaitirwe chi? Handina but taitotukana tichoita zvenharo but iyo vaitike vakatotsamwa. Saka pakudzoka ndikati muno muchegutu mune imba yasekuru parifle ranger. Ini mandipedza simba madii kuti ndizorore pamba pasekuru zvanzi hatikusiye apa hwausiku wezi takatobva kwasvipa pamadzibaba wachewa. Tibva ikoko kwakutorumwa zvinorwadziwa zvekurwadziwa mubhurugwa chayo. Ndikatovaudza kuti vedu wenda kukuwadzwa zvanzi waimbobatire mushonga. Ndikati ko mushonga yamapuwa yamadimbo ndipawo ndambodira mubhurugwa ndiri kurumwa avangabvuma zvanzi waimbobatire mushonga. Ndikati ko hapana kana mumirei kana panotengeswa maputi nditsvagewo sauti ndimboisa mubhurugwa vangabvuma. Madhamu wangu ini ndo vakazobudisa tsanga 1 yesauti yemagodo yandakazoisa mubhati zvakashaya basa. Ndakazorega kurumwa vatanga kudrena vasunga netambo vakudrena ndo pandakanzwa kuti handicharumwa. Tafamba mheno tatiri papi vakamira pakamutara pairatidza kuti idhamu nekuku pabridge ndo pandakaona vaburitsa mapanga. Ndo pandakabva ndati kune mumvana mudika asipo ndikati iwe udza vanhu vako vamwe vako ava kuti ndaitombozviitawo kuSouth Africa izvi kana zvine mari mukati ngatitoita chinhu 1. Ndakavanyengetedza kusvika vadzorera mapanga mubhuti. Ndokupona kwandakaita but ipapo vanoda kutondiuraya kuti vandikande mudhamu. Ndobva ndatoti chi ende zveshuwa vakabva vatotanga kuita zvemishonga uya vakatondijoinisa zveshuwa ndikatotanga kutoona zvisiri izvo ndikatotanga kutoita zvavanoita izvozvo. Ndikatopuwa maJesus ariko kushopu mangwana mushonga yavo yese yavakandaire ndakamuka ndisina asi chakasara ndinacho maJesus nanhasi ndinawo kushopu kwavakandipa usiku. Tikatosvika panapa vakandisiya vakatoti kuna baba toda kubika sadza. Baba vakati pana hufu uri garden. Baba vakatoenda usiku vakatonota muriwo wakauya nehufu garden tasiyiwa panapa indasagoni kufamba. Zvototi ndakangoti rega ndipinde mumba umu ndizorore kana kundiziye kuti vakazopedza kubika nguvai ndiyabva ndangoti flat. Chimuka makuseni ndikati madhamu zvamakandiisa zviya ndamuka ndisina ndikatovaratidza. Alright. Mbomirai makadaro. Baba, pane nhau yandoda kunzwisisa. Pane upfu here zvaari kutaura mukomana kuti upfu hwakatorwa garden ichokwadi here?
waive munochengeterei hupfu garden? Garden unobikwa sadza garden. Unotori nemapoto ariko. Asi zvaari kutaura mukomana wayo muri kuona zviri zvechokwadi? Ndakambowa hangu achirondedzera asi handiziviwo nekuti ndandisipo. Asi marondedzero akaita ndiwo aaita here nhasi? Kana kuti zviri kusiyana? Zvangofanana nezvaairondedzera musiwo. Ndatofungidzira kuti munguri ndezvekunyepa here, ndikutoona kuti musiva zvaairondedzera nezvaarikundedzera nazvo zvangofanana. Singaziviwo kuti zvanga zvambomira sei, handingazoziva hangu. Asi mwakandimbondirondedzera izvo. Asi vana venyu vasikana munovachenesawo here? Vachenesa pachii? Nekuti uyo ari kufungidzira kuti ndezvemushonga zvaaitwa. Vanga vanobatawo mushonga? Zvinezvi zvekutaurwa zvemishonga izvi kuwanda kwazvo zvoita zvangotanga ipapapa, nokuti munhu anga ari mudzi wegemu ndimai uri kuda kubvisa uyu kumagrosa. Handi munoona manje mai vachishanda navasikana manje. Saka manje mamagemu angoitikawa zvinogona kudaro nemhaka yekuti ini ndichiramba inini kuti inini handini nezvekumagrosa zvamunoda kuti muite nichipikisana nawo. Saka zvinogona kudaro nemhaka yekuti ivo vanga vachimira namai kuti atibvisei uyu kumagrosa tisemudiki wacho. Saka zvinhu zvatove nehovhi zvekuti uyu ngaabve kumagrosa zvinogona kutoitika saizvozvo. Maonero hangu andozviita zvinogona kuitika saizvozvo, nokuti papatoshata pahonde iyo zvamuri wauti kwai kuromba igemu chete rokuti uyu awane kubviswa kumagrosa manje. Saka takazoisorovha nanasekuru zvese nanamai vacho vaita izvozvo izvo yekuromba iyo nezvekuti kwai mashopu ndiani its over, shopu ndiyamist watopfuura zvangosara history. Alright. Vasikana vongotaura nokuti havana zvavanozivawo nekuti nini hatiwirirani. Vanongotaura zvinhu zvokuva watazvinyepa vaifurirwa namai vacho manje vaida kubvisa uyu kumagrosa. Hapana ane chanomboziva chokumagrosa kana vaingoitawo zvimatiitii chopu zvavari kungotaura nezvokunyepa kuda kubata waiti izvo zvangakira nezvezvizvi. Mai havachambofa vakaita nezvokutsigirana navo zvavanotaura izvi. Namai takatopedzerana navo vangotaurawo zvavanotaura, havatombozivi izvi zvakatoitika. Vakatopedza nezvokumashopu kudhara. Vasekuru vakatouya tikatotaura navo nezvazvo hakusina. Iwe ukangoona munhu asvika kumashopu achitaura saizvo zviinda kumapurisa, hatichadi kuzviwa futi. Tikatopedzana nasekuru nanamai zvese takapedza. Hati unozviwa ndotaura misti hatichada kuva munhu anotaura nezvokumashopu. Mapuri ukangowataura naizvozvo kuti ndanzi nababa kwavana vasikana vangosvika kumagrosa vachitaura zvokuti kwaishopu daidza mapurisa kuti hatichadi kuzviwa futi. Anotaura nezvitopu. Hakuna akamboita shopu kumagrosa, zvese vangotaura zvokunyepa kuda kukanganisa munhu anoita zvinhu zvake. Izvozvi mai takatovaisa mawako asekuru vavo. Asi vaseya mai? Amai vaito kuchechi iyo yemusangano. Kusara mukomana bvisana. Saka tambomutambo kuti zoro rezvake ari kumba ari kumopo. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa mwanakomana muzvina bhizimusi achitaura uyezve baba vacho vatsigira kuti ndozvaakambotaura. Kudai vazhinji vanotaura kuti achiri kupenga, asi kupenga kwacho munhu achingoramba achitaura nemo ndipo pacho panonetsa kuti tinzwise kuti zviri kufamba sei. Naizvozvo mangwana tichakupai nhau yekubatsirwa kwemhuri ino
nhasi tangoda kuti titange nekukurukura nemukomana uyu munzwe kuti zvakamira sei ari kutiwo kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndichipa kutenda kuna manjovhu vakabata muchini. Aiwa zvaitwa nzo, tinotenda zvikuru. Uyezve ndoda kukuzivisai yaka kuti manjovhu vakudzokera kuchikoro munguva diki diki munenge musisavaone. Vanoita vachiuya vachidzokera zvavo, asi muchaona vachidzoka nekuti basa ravo vanokwanisa. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Oh,